mazina aita Black nemoto. Akatomboya pana akati ini ndinogona kuzvipisa. Mukadzi anenge anzi akazoti zvemba achada. Kubva last year kusvikira izvozvi vanokaunta ivo kuti vakaita bonde 28 days only. Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Munyaya iri kusuwisa, iri kurwadza vanhu kuno kudema. Vanhu vakaona hama yavo yaposta zvinhu paFacebook. Asi paFacebook apa paitouya achitaura kuti aida kuzvifudza. Akataura zvakare nemamwe maaudios anova chikonzero chaanga ati ari kuda kuzvipfudzira. Murume aigara kuGlenview akadhiraivha mota yake akaenda pamba paatezvara vake apo paakasvika achidhuma juraho mota ichibva yabatira moto. Vari kutaura vazhinji vari kuti iye anoita kunge akatanga azvidira petrol ndokubva atsvira mumota umu. Akazokwanisa kutorwa achiendeswa kwaRare Hospital uko kwaakazonofira. Asi nyaya yacho iri kukanga vanhu matemukanwa. Inyaya iri pakati pake nemudzimai wake. Pari kubuda nyaya kunyange yekunyimwa bonde, kunyange anga agara nemudzimai wake kwegore nechidimbu, asi zvinonzi anotoverenga mazuva akanga asangana nemudzimai wake. Uyewo pamaaudios pari kunzi pari kubuda ambuya vake vachiti regera angotanga aunza mari, kana aunza mari iwe wozoramba imba yako ndendagara ndisingaide. Iyewo anoti akatotaura kuti maingoda mari yangu chete, uye kana ndafa ndimi muchandiviga muchachengeta vana vangu. Tataura nasekuru vati havana kuziva pakaenda kunorora muzukuru wavo. Ngatinzwei sekuru vachitaura. Munhu ari kuchemwa uyu muzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu. Zvechokwadi kufa, vanhu vanofa tinozviziva, asi mafira acho achitaura iye anoti anga achinetsana nemukadzi, saka kutoratidza kuti anga achishushikana. Ukaona munhu wozviuraya, hapana munhu anoda kuzviuraya, munozviziva, munhu wese anoda kurarama. Asi ava vanhu hakuroorana kwavakaita hapana kana 4 months mukazviona. Vakaroorana manje manje, vakaroorana vega. Isusu vamwe ukama takanga tisipo, ini ndisekuru vake hadzina kumbodedzwa, wakoma vakahana, akaendawo newakaenda naye vakanorora, vakaita zvavakaita. Saka ipapo hatisi kutomboziva kuti zviri kufamba sei, asi chatiri kutaura inyaya yeviolence mudzimba. Handitika vanhu kana vakagarisana kutadzirana kuripo, but munhu unenge uda kuti uzvibuditse, ukataura chinhu chiri mumwoyo mako unenge wachibuditsa, but ukaramba wakabata chinhu hakuna zvaunenge uchiita. Ndozvanga zvine mukomana uyu anga ari munhu wekuti kana ukada kutaura naye zvezve chaanenge ada kuti anoita ichi ndichaanofanira kuita. Kana mukamutira nyaya iyi takatomboitaurawo kumashure kuvambonetsana futi nemukadzi wake akaenda mukuru, tikatombotaura nyaya dzake kuti iwe shamwari nyaya dzinogadzirwa so but hamene kuti akundikana sei, because mukurarama murume kunzi murume unofanira kugara nemukadzi muchiwirirana muchigarisana zvakanaka, but iye akatadza kugarisana nemukadzi. Saka isusu tiri kutopawo mhosva kuti pamwe dai ana tezvara vanga vauya vangadai vationesawo, nokuti mukomana uyu akatozonorowera pajurahoro pamba paatezvara ikatenge yauda kupinda mumba motikari, ende isusu kunzwa kwatinoita tinoti anonzi akazvidira petrol. Saka tofunga akabatidza here kana kuti pakarowera motikari moto wakabva wabvira. Ende zvimwe zvacho tiri kurwadzikana, handiri kunyepa, hatidi kumbonyepa, zvinorwadza zvikuru. Saka hamene kuti tinobatsirika sei. Kana hurumende ichikwanisa vanhu ngavabatsirike. Varume tinokuvara pakuti hatigone kutaura kazhinji. Ndinonyara kuti nditaure kuti mukadzi wangu ari kundidai, mukadzi wangu ari kundidai, hazviite. Asi kana ari mukadzi manje zvinotaurika, because mukadzi akangoti ndiri kunzai so nyaya yatofamba. Asi murume manje tinoti kunyara toti kana nyangwe tikazvitaura hapana zvinomboitika, nokuti panapa dai ari murume mukadzi akafa nyaya ingadai isina kumboreruka sezvaira. But nyaya yekuti murume isusu tinomurambirani, tipane patingatorere tonosiya kofi nekuti aiwa mwana wedu tinotongoviga, asi tiri kuviga takatsamwa
tisiri kufara. Zvakaitikira kupi kwaakanorova juraho nekuzopa akazotsva uye akatsva iye ega here kana kuti pane zvimwe futi zvakatsva? Zvakaitikira kuGrandview. Anogara ikoko here kuGrandview. Saka akanotora motikari yake kumba ndokuenda kwatezvara kwe akatsva ari ega. Hapana mumwe chinhu chinonzi chiri kuoneka paari itsoka chete. Dzinonzi dzakaoneka kuti uyu munhu asi zvimwe zvese it's black, hapana chinooneka zvokuti pamwe akatsva ari mumota. Ari mumota. Saka munhu anofanira kunge akagara pasteering pake tonga ndopa akazvidira kapeturu yandobva abatidza kandokutsvakwa kwake. Ari kutaura kuti akazvidira petro ndiani, paive nani ari kupa umbo kuti akazvidira petro? Mukuona chinoita kuti vanhu vadaro akamboda kuzviita kumashure. Akatombouya pana akati ini ndinogona kuzvipisa. Saka ipapo hanzi makazowanikwa jerikeni yepeturu motikari. Saka vanhu vese takangoona kuti akazvidira peturu iyo. Saka iye zvinezvi hamusi kuziva kuti nemudzimai wake vainetsa nei here? Hatisi kuziva. Mudzimai wacho kana pana haana kutombouya, haana waari kutaura naye. Saka hamene kuti tinobatsirika sei. Vanga vane mhuri here kana kuti sezvamataura kuti hanzi vanga vane 4 months ndinofunga varoorana, asi vanga vagara vese here kumashure uko kati kwe kutori kuti tanga kutoona ipapo? Mukuona nyaya dzake mukomana wayaita ega. Saka zoti panonzi mwana aripo. Panonzi pane mwana aripo but hatizivi kuti vanga vagara nguva yakati but patiri kuziva pakaitika kuroorana pane 4 months. Saka pamwe vanhu vakanga vari vese kumashure ndobva vazongoroorana zvavo. Muzukuru wenyu asiya mhuri yakaita sei, yakakura zvakadii? Vana vake vese vanofanira kuita 5. Ndevana vadiki, vana vari kuprimary I'm sure. Vana vadiki, mukuru anga ine vana 3 waakarambana naye. Uyu anofanira kunge kune vairi vamwe handisi kuziva kuti ndeveuyu vese here. Saka vana vake vese 5. Mataura imimi kuti dzimwe nguva kana nyaya iri kumurume inorerutswa, imi munofunga kuti zvii zvingaitwa nekuda kwekuti mhirizhonga dziri kuitika mudzimba? Unonzwa zvichida umwe ndiye anouraya umwe kana kuti munhu ozviuraya saizvozvi zvaitika apa. Zvii zvingaitwa kuti kunyange vari varume vari kushungurudzika upenyu huchengetedzeke? Varume ngatidzidziswe, titiswe maworkshop aya tichidedzwa varume, tichitaurirwa nenyaya dzemhirizhonga idzodzo, tichitaurirwa kunzi tinozviita sei, tibvise kakunyara kaya katiinako. Karinove ndiko kari kuita kuti munhu anozongoti ndibveta ndizviuraya inini, nokuti unenge uchinyara kuti utaure zvichuva kuti ndiri murume sei, inini ndiri kutongwa nemukadzi. Saka tikaita maworkshop, hurumende ichibatsira vanhu vachidzidziswa kugara mudzimba, ndinofunga zvinotibatsira. Tataura namukoma wemufi. Vachisvika mukoma wavo kwaRare Hospital vakangokwanisa kumuchevedza. Vataurawo zvakare pamusoro pemaaudios uye zvakasiya zvanyorwa kuFacebook nemunin'ina wavo. Imimi makanzwa kuti zvakafamba sei? Mumashure maimbokuudza here kuti ane dambudziko raari kusangana naro? Manzira angu itawo nemukadzi wake vanga naye akanobvisa mari zvekuwirirana, vakaita catering yavakaita zvakawanda zvakafamba zvakaita sei achinzi atoroora taisipo zvedu, asi mafoto uchaona unosina kuti zvinhu zvazviri kumberi. Saka iye after kunetsanetsana kwavaigara vachiita, iye venze vakazoda kuti gadziriswe musi uno hapana mazuva vaenda kwamarira kumusha kwomukadzi, ndibva vatoona hama vainzi mahama dzakaenda nadzo, ndibva vanoona hama dzemukadzi, ndibva vanogadziriswa, ndibva vati zvafamba ndibva vadzoka. Ari revha wishi yake ndibva adzoka kudaro mukadzi anenge ainzi akazoti zvemba achada. Saka iye ndofunga mheno maybe kana anga akaeka WhatsApp kana angada sei akazoona maaudio nemachats aitaurwa mukadzi wakaitaura namai vake nehama dzake kunzi iwo ingodzikama munhu abvise mari. Akabvisa mari iwo chero ukazomusiya kumberi hazvina basa. Saka ndakaona kunge ndo zvakanyomudya wezi machats andiona mafoni mevamwe ndisina kudhata reFacebook.
ndengoverenga mafoni mevanhu macho maodhi chaverenga ezvaitaurwa nehama dzacho vachitaurirana arimo mumafoni mevanhu. Iye achitoiswa mameseji akaaisa achitoti yangu mari yamakadya mari yemunhu asiri, inini ndinofa nemi kana kuti ndinofa nehwani wenyu. Saka ndakazongomuka chinzwa inzi akanota firimu rake around 3 AM nezoro kwedza kuva nezoro aita firimu iroro hanzi maonero epicture takamuona mufana wangu zvakaita dingeni ndozvakaita fesi yake uchifungidzira nekutsva kunoita munhu kana ari mota. Takatoona kuti uyu munhu maybe akazvidira petrol kana musoro ubva musoro waitaudzwa kunzi ndiye. Ndakamudedza nezita rakadaira kana ngobuda ndakachema hazvitarisiki. Anga asina nzeve kana munhu achiya akaita amhena chimwe chinhu ngedanda nginge achityisa kutarisa. Mazina aita black nemoto aityisa kutarisa. Imi makasvikako kwaakazvipisira pagomo? Takaenda kugomo henzo katika ambulance hanzi yakatoya Glenview 3 kuna 63. Saka paakazvipisa haana kufira ipapo. Mangwana acho kwatoedza ini ndakatomutaura naye ndangomudedza zita rake ndakarwadziwa handachina ndakazitaura naye ndakava ndatobuda panze. Saka painzi akasara abviswa manhingi ekutsva ese aibviswa aya akasara abviswa before visiting ya1 vaabviswa vaiswa mabhandeji akutanga kudhiriswa nemishonga yakasiya yatengwa nababa iko Goma ikoko. Adhiriswa mishonga iyi mukoma wangu mukuru asi asvika ndovafambira bodi. Next of kin ndiye akatorwa madetails nezvimwe zvakana. Ndichingosvika kumba ndabva kubasa tati takamira visit yamangwana. Baba ndatovapa 5,000 ndichiti mimi ndimuchaenda wose imi ndima mamenector. Taparidzana padhuze apa tichidaiwo ini ndichisvika pamba pangu pazasi apa baba achisvika paapa ndikati 5 imoenda mangwana. Ndichingorara mukoma wabva angofona kuti harira hospital yafona kuti mufana wenyu ashaika. Same day ravina chipatara iro. Saka kabatikana. Kumashure uko paaiwana zvaimunetsa munin'ina wenyu aimbokurukura nemi here kuti ati mukoma imba yangu iri kunetsa zvakati izvi ndo zviri kundishungurudza izvi? Pano neapo munhu anga angoto zvake semunhu vanhu vanosiyana matambiriro avanoita matambudziko. Iye munhu aigona kuti akaona chamugumburisa kana munhu waarinetsana naye mukaradzwa ngemunhu wamukansera muchitanga mukurerekera kumunhu muchisapota munhu waanetsana naye aibva atokublokai. Ndozvaigona kubva atongoita. Saka izvi otherwise ndo zvakanyomubate zvokuti zvemaconversation ari munhingirino izvi yemukadzi wake wakarora mari yakawanda nevabereki nanambe vake ndo zvakanyomudya zvakanyanya because munhu akasaifuta achiti ndazorora ndarelaxa che pamarriage yandakaita ndakakanganiswa ndobva ati ndaita correction yakabva yamudya. Ndozvo ndakatoonawo because mumafoni mevanhu zvirimo indasina hangu data ndondeya Facebook but vanga Facebook vane information yezvakawanda maaudio vachitaurana namukadzi aitaurana namai vake iye achitaura zvaitaura maaudios achitoti atezvara vangu vanondiviga kana ndafa mari yangu haidyiwe mahara. Inini tinopedzerana mari yangu vakadya mari yangu mahara vachiziva kuti idhieri because handirambi after kubvisa mari maaudios andaona mufoni. Imimi vatezvara vacho varipo here? Tambotaura nasekuru vati mota iyi nemunin'ina wenyu vakanga vaenda pamba paatezvara ndo pazvakaitikira varipo here izvozvi? Havasati vauya because isu tananga kutoonana navo kuchipatara ikoko. Saka kunoko pane vanhu vatatuma kuti vanotora hembe. Munhu wesuicide kazhinji anoviga nezvinhu zvake. Saka nhumbi kuti dziiswe mukofi dzinovanova dzatorwako. Vanhu vatatuma takaronga program manheru vataura kuti tasvika vanongosvika nyaya yetransport
vekumuchara vaenda mapavafambisa mbavatamirira postmortem kanzi yaitwa vapanzi pane madetails akudiwa ichitopana chemwana chekwa mheno saka vatatuma kuita zvavafonera kati manonotswa nei kusvika zvikanzi tasvika panzvimbo pachena ivo pana ati zvara mhere tasiya mukadzi wake taanaye taakuenda kumba kwavaigara tinotora nhumbi tobatana nanhu kuchipatara ndopataguma kutaura. Mataura kuti mimi mainini vakaroorwa almost 4 months ago. Vanga vagara vese nguva yakareba zvakadii? Vane mhuri here yakakura sei kana vaine mhuri? Vane mwana wane mucheche, maybe anonga ada kukwanisa 2 months or 3 months. Ndiye mwana wavo kutanga nemukadzi. Asi vanga vatongogara vese kunge last year. Zvemari yakabviswa this year. Imimi tambota ana sekuru vati havana kumbonzwa kwenda kunoroora ukaita muzukuru. Imi hamuna kuperekedzawo munin'ina akaenda nani kunoroora uko? Zvaangoita semunhu aita akafunga chaafunga atsamwa aibva angoita ichocho. Pane muzukuru mwana watiti wedu akurwara zvinezvi. Ndiye wakaenda naye. Ndiye angonotorwa hanzi akazomuudza atenda naye. Ndobva vanobvisa mari. Mavhidhios mukaona maningi mutonzi uye ndiye uyo mwedzi wenyaya uye ndiye munyaya muntaona paningiri ipapo. Chii chamuruda kutaura? Nekuda kuti tiri kuona kuti mhirishonga yemudzimba iri kusiya pasisina upenyu. Dzimwe nguva umwe anouraya, umwewo zviuraya kunge zvaitika izvezvi munin'ina wenyu imimi azviuraya. Chii chamuruda kutaura? Zvichida pane umwe munhu ari kutofunga kuti inini upenyu hwangu hunomira zvakanaka. Pamwe ari kutofungawo dzimwe pfungwa. Maifunga dai munin'ina wenyu akaita sei pamwe asina kusvika paakazosvika apa? Ngoti kana ronda riri pamwoyo imimi hamugononzwa handinzwa peni yaro inini. Iye ndofunga zvaakaona zvemaaudios aitaura nevabereki vake akabva atonoti idhieri. Inini ndaishanda hangu ndichitotese but ndandakarongerwa. Ndo zvakanyamubata. Saka ndo zvakatonyamuuraya. Ndo peni yakabva yanyamubata. Vanhu vanotambira matambudziko nenzira yakasiyana. Zvekuti amufunge dai zvichida akakwanisa kuenda kuna vakuru kuna sekuru akatsanangura nyaya yake kuti pamwe aikwanisa kudzorwa. Kwakatoendwa kwahama dzemukadzi saidi iroro. Aine dzimwe hama dzedu vazukuru vangaenda nawo. Atodzoka vanhu vafunga zvagadzirisika. Asungoti munhu agara vanopisa ndiye anoziva pari kupisa sei. Otherwise ndosvika akaita option iyoyo. Kuti inini either ndofanira vanhu vakadya mari yangu, mari yavo vakadya yakawanda. Vakadya mari vachiziva kuti hapana kwatiri kuenda, bose maaudios arimo mufoni. Mari yangu vakadya izvo havana kwatiri kuenda, saka isusu right ndofanira vandofira mumba kwavo. Ndomaaudios anamboona mameseji ari mafoni vanhu maFacebook. Zvichida tingangobvunza kuti mwana wake mukuru akura sei? Tambonzwa kuti ane vana nemukadzi wekutanga. Ari form 4. Ari kuuya nana sekuru wake. Ndakavatumirawo mari yemhere nezuro kuti vauye vakomorewo. Saka vati vari munzira vari kuuya kweburial, vatenda burial. Kumukuru ndokwatatumira mhere. Ava vatatumira vatora nhumbi vatumira vaenda. Vasiya. Ava hameno kana vachauya hameno kana vasauya. Asi ava kumukuru kune vana vakuru vari kuuya. Mwana wake musikana mukuru ndewa 8 and 9 muna May. Iform 4 watonyora izvozvo. Mumwe wacho grade 7, mumwe wacho grade 3 hameno. 2009. Ndiye mukuru. Tataura nevazukuru vaviri. Umwe wacho ataura kuti vaikurukura nasekuru. Ndiye adonongodza nyaya yakanga ichinetsa pakati pasekuru nambuya vake. Ngatinzwei muzukuru achitaura. Asiwo ati shungu dzake ndedzekuti sekuru vadzokere kunorwisa nekuda kwekuti ndo vakonzera rufu rwasekuru vake. Semuzukuru, imi muona sekuru maimbokurukura here kana kuti nambuya mudzimai wasekuru ava kuti munzwe kuti chii chakanga chinetsa pamereji yavo? Wangu wandaikurukura naye ndisekuru vangu. Nambuya tanga tisina link sekuti ambuya wamauyiro avakaita nemumagariro avakaita nasekuru zvanga zviri zvinhu zvisina picture, of which inini I was very close to my uncle zvekutodaro zvekutoti vaitosheya nyaya dzese. Saka chakaitika ndechekuti gogo ava pavakaroorwa vakauya ndobva vatanga kugara vese zvisina ani nani wemumhuri aiziva.
Zvadaro vagara kudaro, gogo, amai vasekuru vakafirwa nehanzvadzi yavo. Ndo zvakazoita kuti tione ambuya ava nasekuru ava vachidzoka mumusha mupi munomu. Vadzoka kudaro, inini I was there pamba apa. Sekuru ndobva vatonditi anoda kupa introduction, ava ndo gogo wako, zvavari gogo wako ndoda kuti usvitse kunana gogo wobva wapa introduction. Ndobva ndaita seizvozvo sematauriro akaitwa nani nasekuru. Then mhuri yese vatatobva pamba panapa tichienda kumusha kwagogo panove padhuze nepanapa. Ndobva tanobata maoko, ndobva watoratidza hanzvadzi dzagogo mukadzi uyawe. Kusvika vakangoti driver surprisingly kuenda nesu vachita kunge as if vada kuperekedza inini because inini ndairesida kuHarare. Saka ndobva vangodriver moto akati takuenda nekuchitungwiza chichi vanhu vese tirimo, gogo nana gogo namaiguru vavo. Taenda takanosvika kumba kwavo kwaigara sekuru ava. Sure, things, everything were looking good, sweet. Like takanosvika mumba mutone property kutoratidza kuti vanhu vane time vachita se vachigara vese. Manga mune zvese, everything was there. Vachiroja 3 rooms ku Glenview 1. Vadaro sekuru ndobva vatoti ndopamba panapa achifila free, uzopota ushuya kumba uchitaura nani nagogo wako. Ndobva tatoenda, sekuru ndobva wauya uzodropa nagogo kuno kukumusha, inini ndobva vanondidropawo kumba kwangu. Vanondidropa kumba kwangu, ndakabva ndarwara. Sekuru wangu, he was the first person akatanga kuti kuuya kuzondiona vane mukadzi upi uya gogo vai. But gogo vakaramba kuita get in touch with me. Digits avo ndanga ndinawo, but vakanga vakandibloka for no reason. Whilst I was the person wekuti ndanga ndisingavazive vasingandizivo, tanga sina time yekuti know each other zviri better. Saka zvadaro sekuru ndobva pasvika time yepi Father's Day, it was last year. Ndobva ndatovawisha ndikati happy Father's Day chichi mai vangu chichi, vabva watofona back vakati ever since in my life handisandambozviitwa izvozvo, iwewe handitozive, you are something else to me. Bva ndatotaura navo, taitotaura zvakanaka. But after ipapo ndarecover, sekuru vakazotanga kusataura neni. Sekuru ndobva ndavabvunza, sekuru kochii? Sekuru vanonzi vakazouya kuno kukumba, vanga vakasiya vana vavo vavanga vanawo 3 from another mother. Ndokubva vauya kuzongotora vana vaiva. In fact vakaita kuba vana vaiva gogo vasipo, vaenda kumukando. Ndobva vatora vana, ndobva vaenda navo kupi kumba kune mukadzi uyu, of which mukadzi uyu anga asingade futi vana. Saka sekuru vakabva vandibloka, ndobva ndaita ndobva ndanyarara, bva ndasiya zvakaita zvakadaro. Ndobva vatongotanga kugara vachiita kunge as if vari vega, vachiita zvinhu zvavo vega, vachitoaccuse nekutopopotera gogo, vachitotuka gogo chichi. But force yese ine pressure zvaibva kumukadzi upi usho. Zvadaro bva tatigarei kudaro. That was April. Ndopa ndakazovaona manje sekuru vese nagogo vakangosvika suddenly kumba kwemunin'ina wangu. I visited my young sister kumba kwake, and then sekuru wangu ndo wavanga vakulinkana naye. Ndobva sekuru wangu wangoerekana vasvika zvikanzi andozoti iwo uri panapa, daenda tozoti uri panapa, wangu uchitofanira kutokwana kumaroro squad, hazviitoti ndikusiye. Ndobva ndatotaura nawo bitterness yekuti pesa apa manga mandibloka musade kutaura nini. Ndobva ndatoti isusu tinotambira kwatinodiwa, kwatisingadiwa hatiwaniki. Ndobva wati handei geza kani chinja tiende, ndikati sekuru handikwanisa kuita kuenda. Of which pavakasvika mukadzi wavo vakandiratidza reaction yekuti she doesn't and she don't like me. Cause haana kundimhoresa, haana kuita of which munhu angavhista kumba kwemunin'ina wangu ndichikuona panenge pari pamba pangu. So she just barged in and havana kundimhoresa kana kuita so. Ndabva ndaziva kuti ameno there is something else. Ndobva vakontinua, bva vaenda kupi kumaroro. So kumaroro vakaenda nemurume womunin'ina wangu, bva vaenda nehanzvadzi yangu, elder brother yangu, ndo marelatives chete emumusha muno mangachi aripo. Ndobva kwanoitwa roro squad yacho, ndobva vanorora. So vanorora vakatoswera ikoko the whole day. Ndaida kutobvawo kumba kwemunin'ina wangu ndikati rega ndinyatsomirira ndinyatsoona kuti nyaya iri kupera sei. Ndobva ndaswera the whole day, ndobva vasodzoka manheru.
vachidzoka manheru tikati chikwakatitambire zvikanzi atambire ndikati mafamba sei zvikanzi atafamba bho ndikati ko gogo hamuna kuvasungira inga manga muchiti mukunosungira gogo ndo statement ravakandudza vanondudza kuti vari kunoita sei vari kunorora zvikanzi gogo wako waramba kusara ndofa ndatoti gogo ko marambire ekusara zvikanzi aiwa inini ndoda kugara kumba kwangu nemurume wangu ndikati alright it's okay zvikanzi saka uchauya rini ndikati ndichaita sendichaona kuti ndouya rini anytime soon kumba kwenyu zvikanzi nasekuru aiwa ndakumhanya takuda kutoenda tasiya vana vari vega sekuru wangu wabva vaita sei vabva vaenda vatobva kumaroro ikoko ndobva tangogara from that was 2 April ndo musi wavakarora ndo musi wakaitika maroro but tasvika musi wa 20 April it was my birthday sekuru wangu used to say happy birthday to me, celebrate me, wish me well, but he didn't. Ndobva ndangosiyawo zvakaita sei zvakadaro. April apfuura, May, and then June, July uya taingonzwa kunzi vari kuita sei vari kunetsana cause kumashure vasati vasvika pamaroro apa mukadzi akauya last year ndobva atora long time asina kunge azvitakura so murume bva abata foni yemukadzi ndopa akaona mukadzi achitsvaga inonzi birth control pafoni achibvunza meta kuti how can I stop kuti inini ndiite sei ndisave nepamuviri. Murume abva ati for the reason ipi yekuti iwo kutaura kuti haudi kuti uite pamuviri uri munhu wandinaye of which kuuya kwawakaita panapa wakaita zvekuita sei zvekutizira ndopa wakatanga kunetsana mukadzi anonzi akarova sekuru wabva waenda kunoripota kupolisi vanoripota kupolisi mukadzi bva atombopinda mukastody apinda mukastody aiclaima kuti handingoende kumba kwedu just like that ndoda mota ndoda mashares mucompany of which my uncle was owning his company vari contractor Aswell B Deco vachipenda saka kupolisi kweka ndoko kwakazogadziriswa nyaya yekuti vazosvika pakuzozvitakura ndobva wasiya birth control vabva wazvitakura so pakazoendwa kumaroro nyaya yavo yanga iri pakuti vasungirwe pamwe chete nekurorwa at the same time same day nekuengaja zvese everything they did saka after ipapo inini sekuru vakazondifonera Saturday yatabva iyi ndokubva vati mwana vakatanga infact vakatanga kunditextira paWhatsApp vakati yes mwana I was shocked kuti sekuru wangu and I was like hey vakuita sei vakudzoka kwandiri because I was not even knowing kuti vari kurarama sei ichi saka ndobva vati mwana ndobva tati yes mama zvikanzi I'm driving ndichakufonera ndobva ndati okay safe travels. I didn't know kuti safe travels yandaivawisha safe travels yekuzosvika patasvika nhasi vadaro vakazondifonera early in the morning musi weSaturday ndobva vati ndiri kukuda usvike kumba kwaShami anova munin'ina wangu kwandakambovaona vachienda marora kwekwe vari ndikati ndisvike nguva yesekuru zvikanzi before 3:30 ndida kuenda kwaMurewa pane nyaya dziriko nda kuenda newe kwaMurewa iwewe ndiwe wakatoresa lansa wacho ifirst born yavo Chitupa cause pakaita issue yekuti lansa yeye ari form 4 izvozvi ada kunyora so mwana anga sina Chitupa ivo vabva varamba nechitupa vakati handikwanisi kuti ndikupe chitupa changu kana usina kubloka amai vako usina kubloka hama dzese kuti uve neni panapa naamai ava vanyowani vandinavo saka mama vayo ndobva wandibata vakati ndozvikutaura ndikati mama I share the same surname with you so I'm willingly to give you my ID ndobva ndavapa ID yangu ndobva chitupa vaita sei vatora so ndo statement ravakaita sei ravakandipinda naro vakati kune nyaya dzamuka kwaMurewa dzidonzi dzigadziriswe because iwo wakatoresa lansa chitupa saka itouya zvekuti ndinonzwa nyaya dzacho dzichitaurwa ndichiita sei ndichikumirira ndikati asekuru ini ndozvimirira because handida kutadza ndaida kutoti mai vangu vaite sei vanyorewo ndobva vati alright vandavanyepera ndikati handina mari zvikanzi mari ndokusendera and definitely he sent me $5 zvikanzi ita kuti upinde mutown before 3:30 so inini ndairwara ndainzwa musoro usingatomboiti uri severe ndakakundikana kuti ndiite sei ndizoenda
Saturday iyoyo ndobva ndatovasendera mamessages ndikasekuru honai ndiri kurwara and see my medication, I'm wearing spectacles, I'm not used to those spectacles and ndapinda munguva yemhepo so ari kundiaffecta saka ndiri kurwara zvisingaita handisi kukwanisa kuti ndiite sei ndobva vati bo ndobva inini suddenly my data depleted ndo pakaperera conversation yedu ndobva ndazonzwa manheru munin'ina wangu akanondimirira wacho akabva ati munin'ina wangu akabva ati ndiri kuno kuita sei ndiri kuno kumiririra kwamurehwa kwacho since wanzi ndiwe uri kuita sei uri kudiwa watadza kuenda nekurwara ndobva munin'ina wangu aenda bva ndamubvunza manheru feedback mairu zvanzi chii ndobva wataura kuti nyaya iripo ndeyekuti tanga taenda kwagogo Kelly haisi nyaya yekuyekwe kwamanga muchita sei muchiudzwa vanga vachinetsana nyaya yavanga vachinetsana ndikati nyaya yavanga vachinetsana ndiyei zvikanzi nyaya yavanga vachinetsana ndeyekuti kubva vachirorana naKelly kubva last year kusvikira izvozvi vanokaunta ivo kuti vakaita bonde 28 days only pese apa they don't do anything. Kelly, she wasn't taking all the duties kuti achiita maduties ake as a wife anga asingaite so she was after money and after something saka ndikati ndo nyaya yacho zvikanzi ndo nyaya yacho ndikati shame saka yapera sei zvikanzi yagadziriswa ndikati yagadziriswa nyaya zvikanzi nyaya yagadziriswa ndikati saka zvanzi chii zvikanzi mudare manzi kana isusu tiri kuwirirana ndichatakura mukadzi wangu ndodzokera naye kumba since mukadzi wangu akabva kupi kumba akaenda kumba kwevabereki vake so vakawirirana ikoko zvekunyepa vazosvika kumba kuye vakabva mukadzi akabva ati handisi kuenda kumba kureva kumba kwavaigara nasekuru abva arambira pamba pavo sekuru vakati aurambire pamba panyu waste nyaya yaita noitonga ikanzi yapera iwewo uri kuti mukadzi uri kumuda aende newe kumba sei zviri kuita sei zvisiri kuita sei izvozvo sekuru kufonera gogo amai vavo kunoko vakati amai ndiri kudzvanyirirwa nevanhu kunoko vanhu vari kunoko vari kundibata zvisiri izvo nyaya iripo ndeyekuti handisi kuda kukuvanzirai ndida kukuudzai chokwadi neshungu dzangu mukadzi uyo wandakaroora haasi kundipa bonde haasi kuita zvino maduties as a wife asi ndakabvisa mari yandakabva kubvisa pasina mamanzi saka mukanzwa zvimwe zvinhu zvamuchanzwa zivai kuti ndiyo nyaya iyoyo vapedza kufona kunoko that very moment ndo yavakabva varekodha the audios amaaudio avaibata mufoni memukadzi wavo ambuya vavo vachita sei vachitaura vachiti iwewo ingoita zvekuti akusungire chete wobva aroora kana aroora wozomusiya nekuti imba yako handina kubvira ndaifarira imba yako yanomboda hangu kukuvanzira mwanangu imba yako ikai murume uyu ina hangu ndakagara ndazvivenga kubvira pakutanga kuenda kwawakaita ina hangu handina mbofara nazvo taura chokwadi imba yayi handione ichimira zvakanaka iyi semaonero ako uri kuona sei Kelly uri kuzviona sei saka ari kuti aruda usungira rini ngaaite kuti aroore kwete zvake zvokusungira kudini ngaarore kana achizosiwa anosiwa ambobvisa something kwauri ndambosungira mwana. That was the saying yaambuya vavo saka vadaro sekuru vanonzi vakadhiraivha vabva vaenda kumba kwaambuya vavo ikoko vaenda kumba kwaambuya vavo vakanorova juraho nemota ndo pakabva pabvira so inini kuona kwangu ndichiona mapictures like what happened kwanga kune jerikeni ranga ririko kuseri mumota jerikeni iroro zvikuradza kuti ranga rine fuel ndorayo vakaita sei yavakazvidira and then ndobva vazobatidza here ndobva vabva vachimhanya kusweta head on handiti nejuraho so inini ndakazvita his wish munhu aida kutopinda mumba imomo kuti vanhu ava vaite sei vafe vese ndo yanga iri shungu yavo cause vasati vaita zvivanga vaposta kufacebook vakati pandichafa ngozi yangu muchaiona muchadzidzisa vamwe vanhu kuti musadyire vanhu mari yavo manga musingandide ende pandichafa muchandiviga
kana vana vangu muchachengeta muchaita zvese zvinodiwa nehama dzangu. Ndozvavakanyora kufacebook, ndobva vapina vaposta even the audios yekutaura kwese vakaisa, every information is there paplatform yavo. So ndo pavakabva vaita yedhoni iyoyo nenemba, vachikolaidha nemba vachizvipisa kusvika zvinonzi fire brigade yakazouya kuzovarescua vavazoendeswa kugomo. Vaendeswa kugomo but vanongonzi vaingotaura still vakatsva kudaro kuti inini ndafira mari yangu. So he was very bitter panyaya dzemari, of which mukambani iyoyo mukadzi ndiye anga akeshiya mukambani yavo, ndiye aitotambirisa vanhu, akada kutambirisa vanhu akasada kutambirisa vanhu. So zvinoratidza kuti chinangwa chake anga asiri panyaya yerudo, anga ari panyaya yemari, ende vana vanga vana sekuru wangu anga asingaiti sei, anga asingavadi. After that zvadaro vatsva sekuru vakuchipatara seizvozvo, ndobva tamirira kunzwa kuti zvazofamba sei. Ndobva kwaenda baba vavo nemasiblings avo, vaenda vakanoona situation iri tough. But chakandishamisa ndechekuti atezvara vacho baba vambuya vangu ava ndo vakatotanga kuisa phone call kunoku kufona kuti tiri kuda mari yekuti munhu arapwe. Ende mari nekuti isusu taida kuseva upenyu hwehama yedu, mari yakabva kupi kunoku tichitraya kuseva life kuti vararame, but zvakaita sei zvakaramba. Zvaita sekudaro takazonzwa, ini ndakazofonerwa phone call cause ndakabva ndatouya kunoku ndikaswera kunoku, ndakazofonerwa kuma 10 emusi weMonday zvikanzi sekuru vatisiya. Sekuru vatisiya saizvozvo program mamirira yanga yakaita. Kwazoendawo mabrothers angu akaenda kuda kunonzwa vachifamba vachimirira sekuru wangu. Minduro yaatezvara vacho ye failed to comply cause vari kutotaura kuti hanzi mwana wenyu akaita mhosva yekuti akapaza juraho kunoku revanhu. Kuseri kwazvo bva wati inini ndinogonzi ndimuvige pakuita sei zvakanyorwa kuFacebook, inini handina chekuita naye, handina kumuuraya kana kuita sei. Mashoko ari kutaurwa naatezvara aya. Kuseri kwazvo mukadzi wacho bva afonera munin'ina wangu obva ati kumba makizi ekumba munawo here, ndikuda kuti kumba tiende tisheye zvinhu zviriko ndione kuti ndikutora zvipi kuchisara zvipi. Whilst havana kana shoko recondolence ravasenda kunoku kumhuri yekwachirume. They are just quiet, vakanyarara, hapana zvavari kuita, hapana zvavari kutibatsira nazvo, chavari kutongoita kuwedzera ronda pamusoro perimwe ronda. Mudzimai akatoti murume asati avigwa oti ndikuda makindi, oti ndonotora chii tisheya nechi nezuro, tisheyane property, ndo zvakataurwa nemudzimai. Hanzi because handina mari yerent mwedzi wapera, ndikuda mari yerent nevana. Saka ipapo pari kutaurwa pacho pari kunzi sekuru pavakaita suicide vanga vane 1000 muhomwe yavainetsanirana nemudzimai uyu futi achiti ndipechi mari. Saka vakadecide kuti vatsve zvavo nemari ipi iyoyo. Saka izvi zvinhu zviri kutibata zvakanyanyisisa zvekuti hatisi kuziva kuti mhuri yeZimbabwe vanoona hama neshamwari, hatisi kuziva kuti tichabatsirika sei kuti tigone kuti pain iri kuinjuwa matiri tigone kuhila. But handifunge tikahila because takatangirwa and they are saying shit on top of that. Saka tiri kurwadziwa zvakanyanya, ndo nyaya yasekuru. Sekuru venyu akasheka musi weMonday nhasi chitatu. Muri hamusati mamboiona, kunyangwe vakaenda vakaroorerwa nekuti uyu akanga atomukwasha wavo. Havana kusvika kuno, havana chavataura nemi. Havana. Isusu chatagona kuita ndechekuti pachishona chedu wino kuti kana mukwasha afa kunoendeswa mari iyaya inonzi mhere yekuvaudza kuti mukwasha wenyu aita sei afa, vobva vazoita procedures and protocols avanoitawo ivo kuti vazoita sei vauye. But ivo still mhere yacho iriko yaenda, saizvozvo vari kuti havasi kuzviziva kuti mukwasha afa. Of which gogo vacho ava vanokatofonera kuti munin'ina wangu nezuro vachiti ndiri kuuya kumba kwako ndoda kunyatsonzwisisa kuti sekuru wako wakafa nei, iye ari munhu akafira pawindo ravo. Sekuru vakaenda nemota, mukadzi wavo akanga aakumba kwevabereki vake zvekuti pakazvipisira murume iye akanga atoriko. Aiva atoriko. Foni yake mukadzi uye yakatotsva yakatotsvira mumota umu. Matauri emwana waanaye izvozvi waakazvara mwana wasekuru wangu mukomana ane 4 months
akatotsvira futi mumota imomo. Vaive vatori vese vari busy quarreling about that 1000 US yavanga vanayo muhomwe vachidhimanda kuti vari kuda mari. Avo vakati handikupe mari waisiti wadzokera bheki kupi kumba kwenyu, nekuti taenda kunotonga nyaya kwamureva kuti uchadzokera kumba kwako. Saka nyaya iripo ndeyekuti zvinoreva kuti handina mudzimai, nekuti kubva tichiroorana tichiita gore kusvika pa6 months, gore ne6 months, takasangana 28 days chete. Ende hakuna intimacy yakazomboitika, hakuna romance, hakuna she's after money only. That's the story. Mashoko api amuri kuda kutaura zvichida yekunyaradzana nambuya, nekuti mataura kuti mwana wavo akatovafonera kuti kuno kundiri kushungurudzwa, uye zvamungade kutaurawo zvichida kune varume, nekuti vamwe varume vazhinji vanenge vachingozvichengeta mudundundu vachiregera kusheya. Mashoko angu inini andinokurudzira kunyanya kuvarume ndeyekuti ukaona kuti uri pausiri kudiwa, in fact usafose, nekuti rudo harumanikidzwe. Ita move on. Uka move on, you find someone anochita se anotokuda. Vanhu vatoriko vanoda vanhu zvechokwadi, not kuteka decision yekusvika pakuzvipfudza panyaya yekusheya. Kusheya kunodiwa, but sekuru wangu avanga vari munhu aisheya, but vanga vari munhu futi asingateerere ma-advices evanhu, because most of the people vakatraya kuvakansela, even kuhama dzamai vavo nesu tese tese, even shamwari vatone vanhu vakatofonera that very day vasati vatoposta vachitoudza kuti ndakutoita zvakadai. So saka ndinongoti varume dai vamira pfungwa dzavanadzo. Varume vazhinji vanyanya kuita wiki panyaya dzerudo, ndozvikuita kuti tirasikirwe navo, because macases akadai so awandisa, especially kuvarume ndoko hanyanya kuwandira. Pamusoro pazvo ndobva ndati kuna mbuya vangu, ndinozama nepandinogona kuti vanzwisise, but even me too, I feel the same pain yavari kufila, zvakaoma. Asi ndinongoti ngavacheme vane tariro, vanyaradzwe naMwari, vazogarawo nemufaro, vatora vazukuru vavo bheki mumaoko avo. Izvi zvaava hatisi kukwanisa kuti titonge tiise maoko edu. Kana pane vanogona kuti batsirawo kuti nyaya iyi ive ine justice, vana vabatsirike pazvese zvavaitasira kuna baba wavo, because havana chavasirwa nababa wavo because of that lady. Aitonga everything, vana achivamautrita, achivarova, achiita sei, achinyatsoshowa kuti haite sei, haavade. Saka ndiri kungokurudzira kuti kana wada munhu ane vana, ibva wada iye nevana vake nemhuri yake zvese, because uyu akauya kuzoda murume, tingati kuda murume, kuzoda mari, nekuti murume wacho tikutoverenga kuti anga asingamude, vana vemurume wacho anga asingavade, mhuri yacho futi yedu isusu anga asingaide, nekuti ane mashoko akasiyana siyana ndochirwadza ainzi aipinza achiti amai vako handigone kuti ndiende ndinowadzana nawo nekuti vanoroya. So takaremerwa nematretsi nechi zvakawanda wanda zvatinonzwa zvichibva kusaidi ravo. Saka inini my wish semuzukuru wasekuru aida sekuru wake, ndichitaura nasekuru wangu sezvo ndisina kuzozadzikisa zvavaida, because vanonzi dai vaiti dai anga akauya ndaisasvika paextend A, nekuti taitaura nyaya dzese dzakadzamisisa. Ndotovakansela cause inini ndakapinda through situation yavakambopinda nayo, but I decided to quit, ndikadivorca, ndikaita move on, ndikasiyana nazvo zvavaitoona, zvavaitoziva, vachigara vachiuya ndichitongwa ndichita sei, vachitondidzora, but I'm alive nhasi because of ivo, but ivo vazodecide kuti vaite sei, vaite pass away. Saka ndiri kukumbira kumhuri yeZimbabwe nemi mese matikuta kuti kana kune anogona, kana kune anonamata, kana kune anogona kuti mweya wemufi udzokere uzvirwire wega, utonge pajustice, agone kuzadzikisirwa zvaaida, nekuti munhu afa ane shungu. Kuvana chaiko hatina chekusara vana vakabata, hatina chekusara vana vachitaura chinooneka, of which vana ava vakura, first born form 4, second born grade 7, third born grade 3, ende mai vavo vanga vakatoendawo kunze kwenyika kuSouth Africa kutraya kushandira vana vava. Mukadzi uya akasvika kuti hatred yasekuru
isvike pakuvenga first wife yavo yavakaita navo vana 3 ava zvekusvika pakubloka vana ava kuti havakwanise kutaura naamai vavo. Saka tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuti kwavabata kwacho nenguva diki diki yavapinda mumusha muno hativazive zvedu because musha macho kupinda kwacho vakangoita budget ini vachibata maoko nekubva vatoita se vatoenda, but vakatikonzeresera zvakahavoc yakanyanya, bitterness yakanyanya nehistory yavatisira hatisati takamboiona ever since mumusha muno. Hapana akambofa achizvisungirira, hapana akambofa achinwa mushonga. Uru ndo rufu rwatanga nekuti rwadzisa zvakanyanya mumwoyo medu mune zibundu. Saka ndinokumbirawo kune vanogona vari willingly kutibatsira kuti dai mufi azvirwira sekuti ini maonero angu kushaya matyira kwavo zvivindi zvavo zvandakutya inini to my side, vanogona kuenda pamota iye sechikaranga chinoitwa nevanhu. That's what I do believe. Vanogona kuenda ipapo kunobvisa mweya wemufi vakausairira kudzoka futi kupi kumhuri yedu, sekuti nyaya iyoyo iri muno futi yakafanana neiyoyo muno maseke padhuze pedu. Saka ndo wari yangu, I want my family to be protected as well, kuti vasawane zvavanoita kuti vadzose mufi vazodzoka futi kuzotirwisa. Saka ndo chikumbiro changu kunana mazvikokota vanonamata, vanoshopera, vanoita sei kuti tibatsirewo nyaya nekuti takabatikana tiri kurwadziwa kusvika kupedzisira seni handigoni kuzvitsanangura. Mutanye yekuti vangangoenda pamota, mota yacho iri kupi? Iri pamba pavo pahwindo patezvara vacho right now ndo pane mota haisati yabviswa. Ndo pairi ipapo. Inofanira kunge ichibviswa nani? Vamapurisa here makaendapo here mboda kuti ibviswe kana kuti makamirira kuti mukambotanga maviga mozoona kuti zvoitwa sei? Takamirira kuti tikambotanga taviga tozoona kuti zvoitwa sei, of which mimwe mitemo togona kuisa nyaya dzimaoko edu tisingazivi, topara mhosva senyaya tisingazivi kuti zvinofambiswa sei. Saka ndopata kutokumbirawo mazano nemaprocedures kuti tofamba sei kuti mota yacho inzi yabviswa ipapo, zvinoda kuitwa zvinzi zvaitwa, of which I had kuti munhu akanga azvisungirira saizvozvi property yese anga anayo anofanira kuti avigwe nayo. But I was surprised kuti mukadzi uyu aitaura kuti tishare zvinhu. Saka tisi kuziva kuti ipapo kana vakuda kusheya zvinhu izvi zvavanga vanazvo zviri mumba umo nemufi zvichagumira papi, sekuti inini ndinoona kuti vane way forward yekuti vanogona kutora mweya uyu vougadzira wotidzokera isusu semhuri. Saka ndiri kuona tichipera. Mainini tauya kuno kudema uko kuri kuchemerwa murume akatora upenyu hwake. Imimi ukama hwenyu nemushakabvu hwakamira sei? Inini ukama nemushakabvu ndisekuru vangu, mwana wanzvadzi yamai vangu. Tinoziva kazhinji kacho sekuru nemuzukuru vanhu vanotaurirana. Imimi nasekuru maimbotaura here? Vaimbokuudzai here zviri kunetsa kuti muzukuru izvi zviri kunditambudza izvi, kana kuti vanga vari munhu anongozvivharira mudundundu? Sekuru vaiwanzozvivharira zvavo mudundundu nyaya dzavo, asi pakuzopedzisira ini tikatozoita kuti ndizive kuti pane zvaivashungurudza the night yacho yavakaita zvavakaita izvi. Ndakangofonerwawo nemunhu anondiziva aiziva kuti ndiri muzukuru wavo, ndobva handiti enda paFacebook unoona zvinhu zvanyorwa nasekuru vako. Pasina pachinguva chidiki mandafonerwa futi nevamwe mainini zvikanzi nai wambotrayawo kuona vanhu here, waendawo paFacebook wanoona zvinhu zvirikuita se zvasendwa nasekuru wako paFacebook. Ndobva ndaenda bva ndanotarisa paine suicidal note yavanga vakanyora paFacebook nemavoice notes anga aripo ipapo. Ndo zvandakaona kuratidza kuti vaita sei vaitira kuda kuzviuraya. Saka pandakazotrayawo kufonerawo vamwe vanhu ndakafonera, ndakatanga kufonera vamwe mainini wangu munin'ina wanamama. Pandatira kufonera ndobva vatoti kuti angadaro here chichi. Vanhu vandakatira kubata patime iyoyo hapana munhu aimboresponda. Pandakazofonera sekuru baba vavo Makuseni ndopa vakatozonditi ndatofonerwa kunzi aita sei ari kunzi azvidira petrol aendeswa kuGomo. Imimi ipapo maona vanyora zvakadaro hamuna kuedza kuvabata here ivo vacho? Ndakatotraya, ndinotori nemeseji yandinotori nayo mufoni. Mafoni avo angasisapinde, but meseji yandakatofona yandakatraya kuvasendera haina kurespondwa. Kubvira ipapo ndakatozonzwa Makuseni kunzi pavakaita zvavakaita vakatsva nemafoni avo. PaFacebook
nemaaudios amuti ane zvawo ari kuti kudii suicide vaitaura kuti kudii sekuru suicide note yavakasiya pafacebook iyo musuicide pane zvavakanyora zviri pafacebook vari kuratidza kuti vainetsana nemhuri yekwavakanga vachangobva kuroora nekuti yakanyorwa kunzi makadya mari dzangu zvitoripo pafacebook mukaenda papeji ravo makadya mari dzangu mukadai makandiudza ndisina kuroora asi nekuti maona kuti ndakaenda ndikanorora ndobva maita sei mva makutora mukadzi wenyu dai makandiudza ndakambobvira ndakatokuyambirai kuti ndipechi mari dzangu saka ndonyaya dzadziripo kusaziya kuti zvaifamba sei. Maaudios aya ari kuti kudii maaudios ari kubva kunani ari kuenda kunani maaudios ari kuratidza kuti ari kubva kune munhu anenge ambuya vacho vachitsanangura ivo kuti ingosiya hausi kufanira kuiwo kuti uite sei uye uite zvekusungirwa siya munhu atanga akuroora kana akuroora wozomusiya asi atanga aunza mari. Imwe yacho audio vakati inini pakutanga ndakange ndisingade marriage yako nemurume wako uyu nekuti marriage yako uri kuona kune kwairi kusvika here naye mwanangu kusaziva kuti chii chaiitika kuti vadaro kuti vakanga vasingade mukwasha. Maroro aya akaitikira kupi nekuti tamboti ana sekuru tinoziva kuti kazhinji kana muzukuru achinanoroora anotsvaga ana sekuru ana tete vake asi sekuru ari kuti aisi takatongonzwa kuti akaenda nobvisa tataura nemukoma ati aisi takatongonzwa kuti akaenda nobvisa imi muri muzukuru makanga muripo here pamaroro asekuru uye akaitirwa kupi maroro aya hatina kuenda zvedu kumaroro asi akaitirwa kwema-inlaws avo kushould be Glenview ndokwakaitirwa maroro. Imimi dzimwe nguva kana mumba vanhu vachinetsana munhu anotsvaga waanotaurira mbuya vaimbotaurawo here vari kutaura here chikonzero changa chichiita kuti vazotiwo kana ndaroorwa hangu ndobva ndabva ivo sekuru vaitaura zvavainetsana nemudzimai wavo kusaziya ameno pamwe mainini arapa munini wangu anogona kunge aine zvaakamboudzwawo. Imimi munofunga kuti zvii zvingaitwe kuti tisazove tichisvika sepatasvika nhasi kuti munhu anosvika pakuzviuraya kana kuti mhirizhonga yemudzimba wozonzwa kunzi aiwa akauraya umwe aiwa vakabayana vari kurwa chii chingaitwe kuti mhirizhonga yemudzimba inge inoavoidwa? I think kusheya kwakakosha kuti munhu kana une zvauri kuenda through unofanira kusheya kungonawo 1 or 2 people vaunokwanisa kupota uchisheya navo kuti ndo masituations andiri kuenda through nawo. I think zvakakosha because kutaura chokwadi chaiko inini hangu ndakudzokera kubasa rangu chairo ndonyatsoti mental health iri kuda kuongororwa because people are going through a lot. Kunyanya kuvarume nekuda kuti varume vazhinji ndo vasingade kubva vasheya dzimwe nguva vanongoti ini ndinofa nazvo. Ichokwadi ichocho. Mental health yakakosha vanhu vari kufanira kuita vachisheya maproblems avari kuenda through because masuicidals ari kunyanya wanda. Tataura nevaroora vati muzukuru wavo rufiro yake yamurwadza. Isusu tiri varoora tabatikana chaizvo nerufuro rwemuzukuru wedu tanga tisingatarisire kudaro. Ichokwadi kuti chero kutoroora kwaakaita isanambuya tatisingatoziva kuti aroora mumukadzi taiziva first marriage yake ndoyataiziva kuzoroora kwaakazoita kechipiri uku hatina kukuziva tabatikana nefiro yaaita tanga tinaunge takatarisira kudaro takatozongonzwa rashoko kuti ndo zviriko Criswell afa nekuzviuraya nekuzvipisa nepeturu. Zvinhu zvakatibata chaizvo tiri kunzwa kubatikana tiri kunzwa kurwadziwa nokuti taiti mumusha muno kunyange dai mukanzi mune chaitika tauyo sanambuya ndiye munhu aitoziva kuti anambuya vanotengerwa madrinks anambuya vanodawo mari yema-ice cream mumafrizitsi izvozvi parufu rwake tiri kungobika tiri kutsva takangoomesa miromo hapana kana ari kumbotitengera ma-ice cream auya adzamara aenda hatisi kutombotengerwa ndiye munhu aitozivawo kuti kuna anambuya saka isusu tarwadziwa tarasikirwa. Zvakaoma zvaitika pamuzukuru wedu izvo tiri kurwadziwa zvisingaite kurwadziwa chaiko chaiko hatina kuziva kuti vamwe vabereki vakamira mumiriro wavakaita uwoyo wokuti vanororerwa nemwana wevamwe vanhu vakuru vasina dzimwe hama dzemukwasha wavo
tichinzwa zviri kutaurwa pamaaudio pamatiktok, vabereki ivavo vari kutoita bhizinesi nemwana wavo. Ibhizinesi chero kutsvaga mari chaiko nemwana wavo. Asi hazvinei hazvo, tichaona kuti zvichasvika kupi. Tarwadziwa zvokuti nemuzukuru wedu, kurwadziwa chaiko asati tamboona rufu rwakadaro. Vatirwadzisa zvisingaiti. Uyewo namai vati hapana zvavangaite, vakungoisa zvese mumaoko aMwari, asi firo yemwana wavo yavarwadza nekuda kwekuti kutsva munhu zvekuti kunyange body viewing chaiyo aiitwe. Imi ukama hwenyu nemushakabvu hwakamira sei? Ukama hwedu aivatogere zvakanaka fani. Mushakabvu anga ari chii chenyu? Mushakabvu anga ari mwana akakurawo zvakanaka, asi munoziva kuti vanhu kana azongopindawo muchirungu anozochinja. Asi anga ari munhu akaroora, akavaka musha wake zviri zvakanaka, zvakazokutangisa kungochinja. So ndozvakaita zvinhu zvacho kusvika pazvakazosvika. Muruda kuti kudii nefiro yaKristu? Tinongoti tongozvisa kuna Mwari, nekuti Mwari ega iye kana achitisika anoti umwe munhu anokwira, anofamba neimwe nzirawo. Saka uyu hatina kuziva kuti angazofambawo neiyi. Saka handifunge kuti pane chinhu chatinganyanyotaura, tinongoti ndo yanga iri firo yake, tongozvisa kuna Mwari. Imimi muchiona Kristu maimuti ani? Mwana wangu. Mwana wangu anga ari mwana anoteerera, mwana anotumika, mwana asingaite zvemanga, asi akazongoti pindei chete mumararo, une mukadzi aramba. Saka zvinhu zvikutongotirwadzawo kuti hapana zvatingaita sei zvatingakwanisa kuti tingataure, asi kungotaura kuna Mwari ndiye anotigonesa kana kuti nyaradza. Gogo, tauyawo pano apo pane rufu rwemurume akaita kutora upenyu hwake. Imimi ukama hwenyu naye hwakamira sei? Ini ukama hwangu nemukomana afa, baba vake neni amai vedu mudumbu mumwe chete, mwana wahanzvadzi yangu. Tiri kunzwa kurwadzikana nerufu rwemwana uyu. Mwana akanga achitaura nyaya yake kune vamwe, achikanserwa, haana kugona kugashira kukanserewa. Saka kana muri mumuri muvanhu mukatadzirana, munotadzirana, dzimba dzinotadziranwa asi dzinogadziriswa. Tiri kubatikana zvikuru nerufu rwemukomana uyu, kufa achizvipisa. Asiya mhuri yake, vana vake, mukadzi wake, zviri kutirwadza. Iye zvinezvi hatigone kumuona, body view yake hatigone kumuona. Munhu akatsva zvakaipisisa, akafa rufu rwakaipisisa. Zvinowanikwa. Kutadzirana kuripo kana vanhu muri mukati memba, dzoranai, gamuchira kudzorwa. Ukaramba wakangokakatira mhuri unosvika kumagumai. Haana kutanga kungosvikozvipisa mukomana uyu. Aitombotaura nyaya yake kuvazukuru, kuna nani, akaenda kunoti anogadziriswa kuna natezvara wake nani naamwene vake, kana atezvara wacho hativazive. Asi hatitambirei zvinenge zvauya. Isu tisitarasikirwa, isu kwachirume tisitarasikirwa, tine mwana ashaika. Kunyange dai akatadzirwa, dai akarega kuramba akaisa zvinhu izvi mumwoyo, akangoti zvandakanserwa ndochigara zvangu zvakanaka. Takarasikirwa nemukomana, akazvipisa mwana, haana kupiswa nemunhu, asi akatozvipisa kudhiraivha motikari kunozvipisira pamba paatezvara, kuti ndopo ndofira ipapo. Netsika yemukadzi tinonzwa kubatikana nerufu rwemukomana. Pane nyaya iri kutaurika yekuti ikoko kwaakaroora vaingoti chingosiya aunze mari. Nyaya yemari iri kukanganisa zvakadii upenyu hwevanhu? Nyaya yemari inokanganisa upenyu hwevanhu zvakanyanya. Apa pavakadanana vakaitisana pamiviri isati pazive, vazoipapo vekumusha vamwe vakangoti dai anga asungira, vazodii mheno zvavaingotaurirana ivo kwakunzwa uko.
mwana uyu akazoendesa mari akaroora. Imimi ana tete vacho musiko muri kuti muri hanzvadzi yababa vake ka saka imimi muroora nekuyazosungwa kunzi vatete ndakuroora futi anambobvira adaro. Zviriko izvo zvamunoona takadai kana kupi nekupi zviriko. Amai kana ani anozviita mbuya kana asekuru akazviita ega mwana. Vabereki vake vatomboziva kuti akaenda kunoroora. Muri kuzvinzwa? Kana uchizvara unozvara mbavha nei nemuroi. Zvekuti pamwe dai akaita kuti achitanga imba yake yakapindawo nevakuru nezvese pavainetsana zvaikwanisa kunge zvakagadzirika vachiuyawo kuzonzwa mazano kwamuri. Chokwadi, asi iye panyaya dzake pakunetsana nemunenhingi nemudzimai wake uyu aifona zvokuti anofona kana kuti pamuzukuru 1 hour achitaura nyaya yake, iwewe unotadza kuti umupindure achitaura shungu dzake zviri panyaya dzake umbuti aiwa dai vati zvakati vachikanzerwa nevazukuru vake dai mati zvakati dai mati zvakati aitadza kuzvigashira. Isati ziye upenyu hwake kuti aigara sei kwaakanga ari. Imimi semunhu mukuru muchiona rufu runo pafira mwana wenyu ikoko kwacho kwaanga aroora nekuti akatonobvisa pfuma akapinda musha mavo asi havasi kubatirana nemi munozvitora sei? Zvinotibata. Handiti kunyange pafiwa yadeuka haijorerwi. Vanouya katoonesana. Kune mwana akaitwa nemwana wedu. Vanouya toonesana kuti ndo zvaitika ava totopirwa introduction. Ndivate zvara venyava. Ndivatete vachava. Ndivakazodi zviriko. Madzimai anhasi nevana vedu vatakabereka vari kutorasa vabereki vavo. Vachizvita ndo vakuru. Nyaya yekuzviuraya kunyanya nekuda kwemhirizhonga dzemudzimba iri kuramba ichingowanda. Vamwe vanozviuraya, vamwe vosiya vauraya zvakare kana kuuraya mudzimai nevana. Svondo rakapera murume wekuEastview akatungidza imba asi mushure mekunge auraya vana vake akabaya zvakare mukadzi wake nebanga. Nhasi uno upenyu hwemurandarume hwagumira panzira nekuda kwekuzviuraya. Tinoziva kuti tiri kusangana nezvakawanda zvinorema zvinorwadza muupenyu, asi kutora upenyu ingava mhinduro here? Kana taomerwa ngationeive kutaura navo, kudzikereke munzvimbo dzatinogara, kumapurisa chaiko, kune kwatinokwanisa kuenda kunokurukura kuti upenyu huchengetedzeke. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha.